usatopetengera ini munhu mukuru. Usadambura chita zvakanaka mwanangu. Ichi iripo ka. Iripo. Chionekesha. Tarisa pane chimwe. Asi ndoona sei number 1 ichi. Chichi. Tarisa iwe Pfuma tione. Iripo. Iripo. Tino. Ishi. Iripo. Chanyatsoonekwi asi iripo. Asi ainyatsoonekwi zvakanaka. Mino kuda ndonganyatsoziva. Vakanyora ihombe chachiti ichi chingori chinhamba ichi. Washiko naye baba mwana? Ndofa. Indaba? Musoro. Kuwadizve musoro? Musoro wangu, maiwe wangu. Azvizviyete here zviya zviri padhuze nemisha? Zviripiko navedu. Saka mati todi toenda kumaprofita? Toenda kumaprofita here? Ziva ndofa. Sisi Shuvai! Zigaenda nesi Shuvai. Sisi Shuvai! Manyai muye! Kuzvaito sei? Baba vagwara sisi Shuvai. Saka ndandati ndai munotora bhara tivasunde. Torai bhara tinde nawo kumuprofita kuya. Vanzwe kota ndikuenda nawo kuchipatara. Zviri chipatara izvi Shuvai. Hazvidi chipatara zvotoda chiprofita tora bhara tigovasunde. Ndotora bhara. Zvakaoma. Saka ari kutotevera ndini zvabva kazvatodai. Chasara kutotevera ini. Zvakangooma be. Nechataizviitira ndingobva nei wakandinyengera sekunene. Iko kuda kudya kwedu wotiparira. Fokocho. Vafokocho. Vatete ndakaudza kuti haya watitore mari kuna baba wakati zvese zviriko kuti ndingoda mutakura nemimba pano. Aba titaninga ingoti ilezviripo chete. Tino anditi ndimakalesa pini nemujuru. Iwe kaswangadati togwe na baba nipokocho. Saka ungachida kuti vatete vazvione kupi? Iwe handiwo vaiti zvese zviko.
nyemba dzedu vatete nyemba mazuva ese. Nai mwanangu. Ko ndozviripo zvendozviwanepiko mwanangu? Tichitombori nadzo. Saka kuri kuti hamuchadi nenyemba? Ndiwo mudumbu nadzeni. Nai mwana zvanzi yangu. Zvinondodii ndihwirewo mani naisha. Vatete wanu mati zvese zviriko. Ndati watinopiwa mari yemombe makaramba. Naitino Pfuma vana zvanzi yangu. Handiti pini paya takawana yadliwa nomujuru. Dai takawana pini izvezvi tichingonotora mari yababa venyu. Zvose munazvo. Takaudza ipini saka toona chikafu. Unowanepiko iwe Prompini? Kasi yako waigangamwa. Nomonga sekuti ndingachengeta mazinamba ese aya. Mimi ndodziziwa dzese yako neyangu neyana nefa. Pfuma, inga wakangwara. Unodziziwa dzose? Ndodziziwa dzese. Dzose dziri nhatu? Yako, yatino neyana nefa. Ndodzizive nandi vakatiudza vachinyora. Tino yako 1127. Nai. Ndiyo. FBC. Ndiyo chaiyo. Zvaunoziva iwe. Nini 2021. Ndiyo Pfuma. Ndiyo. Kwayanaisha inini ndakangamwa ini. Yanaisha 5202. Iwe Pfuma, uneshuwa kuti ndidzo? Ndidzo. Kunyatsodzirangarira chaiko? Yangu ndiye ndangorangarira ini. Ndiyo yechokwadi chaiyo? Zvakanaka saka. Rega nditore bhilo nebepa tidzinyore pasi. Rega nditore bepa nebhilo tinyore nhamba dzacho dzakawandisa ndingambodzibati. Asi nyaya pamakadha. Ndigopiwa naPokocho. Pokocho ndomuziva ini. Handina shuwa. Asi aiwa zvinoita. Rega titore kabepa nebhilo. Ndauya naro bhuku mwanangu nebepa nebhiro. Tonyora nhamba dziya kuti tirege kuzozvikangamwa. Zvemakadhi haiwa, hatifungi nezvazvo. Zvinoita zvoga. Iwo mukoma vanozvigadzisa, Mwari vanoziva chakanaka hachina chakaipa chaunowana. Saka zvose zvichave zvakanaka. Ngatinyorei yekutanga iyai yaPfuma. 1127. Waibata kaiwe tino. 1127. Kwai ndiyo chii? FBC. Yowe, inga zvawakangwara. FBC. Inotevera yako Pfuma wati chii? 2021. 2021. Wakangwara mwanangu. Unogona. Yana Aisha mati chii? Muchazivi? 5202. 5202. 5202. Namba taanadzo.
Amen. Tinotenda vanhu vaMwari, mabatsira varanda vaMwari vauya vachitambudzika. Ndozvatinoita pabasa raMwari. Mweya Mutsvene wakataura marimwe zuru kuti panoperera rima chiedza chinotangira ipapo. Amen. Rugare? Hey, rugare? Ndinokutendai vanhu vaMwari. Kwepo pano mbwepa chechi ipiko pano pandauya panapa. Ruvheneko. Ndo ruvheneko ka? Zvechiwa mandivhenekera. Ndokutendai vanhu vaMwari. Kumba kwangu kure singambobvira ndosha ndauya sei pano. Aiwa, rudo gumusai tireni chete. Hai, imi nyarirai maimi. Chasara kutoti bata musoro nokuti matidedurira padambudziko redu. Amen. Sonjo inouya mototi bata musoro. Imi ndi mtabakwa imi samai. Imana mai ndime matambudziko imi. Amen. Imi imana mai imi. Ndimunokonzesa kuda zvinhu zvakawanda. Vanhu vaMwari. Amen. Zvandakaitirwa namai vaka ndandafa. Ai. Mukoma wangu imi chiregai. Ndichazotaura hangu nevakuru. Ndandafa. Asi ndinokutendai vanhu vaMwari, handimbozivi ndauya sei pano, asi ko ndakutotaurawo. Izvozvo ndanyengera bhutsu handizivi kuti ndabva ndisina.
Nyitipai zvekudya titakuudza ipini. Romi, usatidakidza naye bwadangu. Handitotanga taenda kubhenki kwacho towana mari. Tave nezvekudya zvose zvovapo. Iwe chitora ndiro tipakure nyemba idzi murire.